Saka dare rokuti iwewe mangwana mombe wondodzipa mangwana kuna Tezvara. Mangwana andikoni. Idare rokutaura. Dare rokundiudza izvo asini kukumbira pamberi paMwari ndandisukuri. Mwari haakupa na. Kupenga hakuridzirwe bhero, membero dzangu dzazove pedo, muchandishambadza kunge zigo, tichakudana kumabiko. Mudare mamambo makoni musi miyongoti unongosvika wongotanga kungoti unongona kungoudzwa kuti ukashaya kuti zviri kunzi chii. Hey, hanzi Mwari hapo panapa. Hanzi inini hangu pamberi paMwari zvikanzi aiwa Mwari hapo panapa. Mambo Makoni. Special thanks to Mambo Makoni anotipa this opportunity to shoot these videos. This is quite an interesting story. Nyaya yekureva pfuma. Vakwasha vamusida kupedza kubhadhara pfuma. Vamusida kubhadhara pfuma kuna naTezvara even magara nevana vavo kwenguva refu. And this is one of the cases that Mambo Makoni always tackle. So we are going to look at this story right about now to know kuti zvakamira sei. Before we do that, kana uine anything that is going to do with my home interiors, the pronunciation that you choose, contact Canova. Vanokuitira zvese zvine chekuita nemumba, angave mafitted cabinet, angave mafitted kitchen, angave tumabhawa twemumba toyatwa naHopewear, angave maseta table, mafloating kitchen, not floating kitchen, I float, mafloating TV stand, but I Canova on the number that is showing on the screen. Anokuitira is skillful. Munongomuti we have been referenced by Zico, and anokupa special Zico discount. Whether you are in the country or you are not in the country, unoitwa uri kwauri ikoko. But for now, rega timboona nyaya yamambo yekuti wow, yakamira sei. Chirombe shingirai ndiripo changamire nyaya pamberi penyu. Nyaya ndeyekuti Tezvara vanoda pfuma yavo mombe nhanhatu. Uya nembowo dzako chitupa nemari yedare. Kutaura izvozvo ndiRaymond Murombedzi ataura mashingirai. Mudzimai wako aripo awe ari papi? Uya pakati. Uya mugare pakati. Taurai Tezvara. I'm sorry, ma'am. I'm sorry. Ini ndauya kuno kudarere kwa Mambo Makoni, kwa Chief Makoni. Ni nawe tatumwa na baba. Ndauya ndina mukoma ndinakuya ndoga. Mushure mekunge hanzvadzi yedu aine makore achigara nemukwasha uyu. Pasina kuzivana nemukwasha kwakanaka mumusha. Baba wedu wakura vakurwara, havasi kunzwa zvakanaka. Vakambofamba vakaenda kwavanogara kumatunhu Headlands, vachienda through Sabhuku Gandhi ndokumatunhu ikoko. Anonzi Beatrice Murombedzi. Achinosunga pfuma iyoyo, mukwasha akadaidzwa haana kukwanisa kuresponda zvakanaka, haana kutouyako. Kusvikira vana baba vakadzoka, ndikazoenda navo zvakare baba Headlands ikoko. Ndofunga ndakatovatakura nemudhudhudhu, havasi kunzwa zvakanaka. Tasvikako kwaSabhuku kuya takavashayiwa Sabhuku sinzi vaenda kunotambira mafertilizer, ndofunga pane 2 years. Tibva tadzoka kumba. Saka baba vakazotirayira kuti endai makadai kusvika kuno Matare kwaChief. Munonzwa kuti mukwasha ari kuti ndokubhadhara patakaita nhau dzedu kuti mukwasha ndoudzwa nhau iyi awe pano padare riri. Wachiri wese? Vari wese. Iyo irikutaura mukwasha. Uye wasatoika zvisati zvabhadharwa chii sozati abva angotaura zvese. Mukwasha uyu mari yavakabvisa pava nemakore kana mbudzi haikwana.
Saka chamukuda ndechii? Isu Wakabvumirana kuti tinyorerane zvibvumirano chaizvo kuti mukwasha wakuroora ane list haana. Kugara kwaaita kufunga izvo paane wazukuru paane almost 30 years achigara nehanzvadzi dzedu. Mari inokwana kutenga mbudzi haina kukwana. Kuti apinde mumusha tizivane naye matambudziko ari kusangana nawo nemararamiro ake hatimazivi. Asati auya even kana kukanzi kumusha kwedu kwafiwa hatimuzivi. Asi naye munhu wandishandi kutoti akabvisa mari kudhara zvekuti mbudzi haikwani. Ichokwadi. saka munoda uri pane chii? Hamusati mapindura mubvunzo iwoyo kuti abva atu vataziye kuti nhasi unotenda papi. Ndotenda. Ndichiuya nenhau iyi kuno ndatumwa nababa vaiti vanoda mombe 3 nembudzi 3. Ndokuti pamwe taakukwanisa kudyidzana nemukwashawo. Izvo zviri kutaurwa mukwambo. Chokwadi hachisi kunyatsobuda zvakanaka. Zuva kwandinoita ini pandakatora mudzimai wangu ndakamutora kubasa tikaenda naye baba murombedzi vakanditeera pachikoro vasikutora mumwe mudzimai vakaenda naye ndikazotera inini ndikatsvaga munai wangu akanobvisa mari pamba kwavo vakandichaja mombe 2 panguva yacho kuti sakutane mhuri ma94-95 awakazouya ndakasangana nemari ndakatomuratidza kuti ndiwapi wachibva wazouya tiri kuhedgets ndikati baba zvino zvandisati ndagadzirira kana ndagadzirira ndinodzoka ini ndakazochirwawo nebasa chipoenda kwandaenda asi ndaipota hangu ndichienda kumusha apo neapo tiri kuenda kumusha apo neapo pakazoita pakati kusawirirana tingati mudzimai wangu akazonditorera protection order funga kuti akambobva muno mudani nemwana saka anditora protection order ndakabva ndatora nguva yekusasvika kumba zvavari kutaura kuti ndaiti ndikasvika ndakubatirwa pepa ndonzi ndapara moso ndosungiswa ndoenda kumapurisa saka izvozvo zvakandipa ini kuti ndirege kuchara ndichisvika pamba kuti ndandakubatirwa mutemo saka tapiwa protection order yedu yakazopiwa makore anoita 20 years naMagistrate tisingarongeri pamwe. Ndikasvika pamba zvakuroti kana vadzimai vangu vari pandikutaura navo asi ndowanochengeta pfuma yedu. Ndakandangoonao kana paine mwana ndiwo ndobvunza kana pasina mwana ndotodzoka. Saka pfuma yavo chokwadi ndinovapa mombe dzendiri kuziva inini dzavakanga vambondichaja 2. Kana dziri 2 chokwadi handirambi ndinovabhadhara ndinadzo. Asi pari zvinezvi ndiri kunze kwemusha kuti ndakatorwa mapepa. Handina simba rekuti ndironge navadzimai vangu kuti zvinhu zvidatipise zvikudiwa nenatezo izvo. Zvakutondirembera. Asi uruti mombe 2 unadzo? Ndinadzo. Dzekuti otini? Then nembudzi dzemasungiro 3. Zvembudzi dzanga dziriko badi dzakapedzwa neava vachitengesawo vachiita zvawaita. Ndakandine 14 mbudzi saka ndakazogona chinhu kuti munhu anenge waona kuti sinyasvi kumba. Nekuti izvo zveprotection order ugaro hwenyu ndezvenyu izvo handiti kuda havari kungoda pfuma yavo. Izvo zveugaro I think rimwewo dare riri different saka hatingaritongi munomu. Isusu vari kuda pfuma yavo uye kana dei akashayika nhasi handiti ari pamba papepa kweyo ari mumaoko mako. Saka ndingatitaure zvepfuma chete. Izvo zveprotection ugaro hwenyu hwamuri kuita wakatopinda ukatotongwa dare rikatoona zvakafanira kuti upuwe protection order zvinotoratidza kuti wakanga uchishungurudza mukadzi nekuti igrand haigrand pasina evidence yekuti uri kushungurudza mukadzi. Saka ivo hatingazvitauri ndiri kungozvitaurawo in passing ende usazvipindure in passing. Asi ndofanira kuzvipindura kamambo nekudawo kuti
kuti ndipinde mudanga macho kuti ndipana kuti zvangu mombe dzacho ndenda kupinda sei wadzimai wangu ndiwa kuchengeta kawo saka hatisi kugarisana hatisi kutaudzana aiwa izvo ndopinda sei ndo zvatoda kuti zveprotection order wakapiwa yekuti hausviki pamba here kana kuti unosvika usingaiti noise ndinosvika ndisingaiti noise saka ndikasvika kuti vandibatira mutemo aiwa wazvona ndakatobva kumatare unosvika saka nipfuma uri kuziva kuti iripo unondosvika wotonongedza kuti iyo neiyo neiyo woti murunyararo zvotopera saka usapinze zvimwe zvisiripo ende zvakadaro protection order yawo inenge ine macrowns haina kuwanambidza kuti chida kuti wasvike papapawo asi ndendibabva matopindura zvinenge kuda kutaura chake kuenda kapama pake uenda unonongedzera kuti tezvara wangu ndiwape ndirikukupai mombe iyi neiyi chousi kudiwa neprotection order kuenda uchinorwisa mhuri yako pamba chete asi ukasvika zvine runyararo protection order yako is protected ndochitaura hangu zvakadaro handisi kuramba ndokuti wadzimai wangu avo wava wechitatu number 3 wokutanga akashayika ane wana waripo vanati zvavaiwa vanodawo mombe dzavo wechipiri dziwa vavo ndine wechitatu wandiri kugara naye kugara kubasa vatozva vachifutwa vanoda mombe dzavo saka zvaakureva kuti inini ndaakutongobvisa dzisisi dzakangodaro iyo yako mama urendo lwangu udawini nekunini wangu mukwanisa uyu akasuya kaikaa ndinanda kule wesimani wangu hapana mwazo wasikona uyu mukwanisa akusosajiplasa aina workshop wakaita munyaya wako sajiplasa iyo yakaitwa mnjiro zitatu gumia pana abangu adedza munina wavo kuchina anzi musati magume pana panitezvazi anzi ndozvinostoita zvanga mamukwazi vaunafika urori sazibvazi yakuti ndiye bhazi ititokoka munina wazinge siouya asidadziseti okay right ngatichigure I think zvabuda pachena ataroda kuti abvise dare obvisa mombe ngani apa ngatichende baba achangamira kana pasina kwerongo wakanyorerana unoona kuti ane kodzero kuti abvise mombe navo utaisa mombe yababa yamai nemachoro nembudzi 3 dzemasuku. Alright. Ende zvanzi mbiri dziripo izvozvi. Saka toti isusu mangwana undopinda obva kuti namombe mbiri dziripo. Yechitatu unozoibvisa rini? Pamusoro mambo ini mangwana atakwanisi kuchenda credit nekuda kwokuti ndikutori kubasa. Tingatopane nezuva kuti ndowana rini kana kuti ndozvakaedza kushostora mombe dzavo. Right. Dzacho. Asi inozva kuti muri mudare namambo muripuwa mutimu mambo ndorokuya mutimu kuti musi wakati mufanira kubvise mombe. Hakuti imi kuti handiyangu ndipabasa kwete muzvipe mutemo mutimu unobva wamambo. But tinenge takabatikana kababa kana takabatikana kachangamiri ndinorinda kuti baba chouya kwavaita padare vakakumbira tendere kunge vari pano kwavanoshanda kwacho irombo rakanaka kuti matopinda ikudare nguva dzinedzi vamwe maipinda kuma 5 saka nguva yenyu yamuchakasungwa nedare muchiri mukati mayo saka zvakanaka kufambidzana zvine unyoro musingakakavari zvinozokudaidzirai maprotection aya mukuramba mufambai sezvekuchaona changamire zvine unyoro
zvine rudo neanatezvara venyu nemukadzi wenyu sezvakumbiwa chakapera kukumbira ivino moita panzvimbo penyu paevidence dora kana muchiona zvinogona kukanganisirai mokumbira kudani mopuwa mapurisa anamba mosvika pagiraundi mongonongedza mopa vanavatezvara zvinhu zvakurerukirai nemusina kubatsirika sabatsirikana asi mukana wacho pari zvino handina ndikuti inini ndiri kuzviziva handisi kuramba kubhadhareni ngatidziri pasi mukana wamoti inini ndiita handisi kuwana ndogona kukowa wangu wandinowana inzwa muchinda hapanai muno muzimbabwe employer kana kuti ani anoenda pamusoro pemutemo handiti zvotoita unopuhwa tsamba yekuti mangwana uchange usiripo pabasa nedare so that haunovictimizwi naemployer dare rokupa kuti mangwana uyu mukomana uyu ane zvaari kuita zvakasungirwa nechi unoenda netsamba iyoyo. Kana uri kuti mangwana wakabatikana zvauri kufunga zvokuti munhu angafe iyezve pachine nguva yekuti mumhanye apo womhanya izvozvi wondonongedzera tezvara wako wodii wotinha mombe dzavo iwewe wodzokera hako kubasa kwako. mambo ini ndiri kuzvitaurira ndichizvitarisa ini kubva kubasa neutano hwangu inini ndinofa negumbo ndine gumbo rinondwadza kubva paevidence kuti ndiende kumunda nenguva nezvekutaura handizvigoni tinofanira kutsvaga chinonditakurawo nemari yekuti ndiwane mari yekuti nditakura handina izvo zvinoita asi mari yebhazi nandinayo ndeyekubva pando nekudzokera padabo zvega. Alright. Saka dare rokuti iwewe mangwana mombe wondodzipa mangwana kuna tezvara mangwana handikoni idare rokutaura dare rikundiudza izvo asini ndikukumbira pamberi pamwari kuti handizvikoni mwari haakupa handizvikwanisi handingakwanisi kuita zvandisingagoni kuzi ndinofamba nemari handina yangu motikari handina mari. Right. Right. Apo wanatezvara kuteera pfuma pachivanhu chedu munobvumirwa kuti muteedze pfuma muchidiwo muchibvisa mari yekuteera pfuma hazvirevi kuti makosi angadii. Saka ukasununguka musupi papo inosomuka musimati mande hakusikule tokupa mande yacho moondopa wanatezvara mombe iyo yechitatu unoibvisa rii isati handinyepi kutanga ndazvitsvaga ndo zvatoda bada rinoda kuti riziye nguva ndotomboti panguva yekutsvaga iwo dare riri kuti hanzi taurai nguva yemunofumuka kuti ndinenge maiwana handidi kunyepera dare because zvinotengwa nemari kazvino saka inini mari yacho kuti ndinengatenga panguva inoisa ndana unoziva kuti ndozopisa cheni unoita kuti undoenda ukaita farika munhu asi uda kutongeka nekuti dare rine rekodzero yekuti apo watogona ukatobvisa 2 handisvirambe mambo zvamune mafunga ndikutaurawo zvepamweya pangu kuti inini ndinotsvagawo kana ndambobvisa dzandabvisa idzo ndochionawo nguva yekutsvaga kuti kuzova benenge yasara munomutosedza netime kana time yacho yasvika ndogona kuti gore rinouya zvinozozvida here mambo dare rinenge richisvika zvakanaka kana zvakadaro ndokuti nechirunganidzo mari zvinhu zvikunetsa izvinezvi. Right. Mondotora musi wemande mondotora mombe tomupa 6 months dzaanozobhadhara imwe yechitatu. Makosi hatichati mubvise makosi nekuti muri kutsvaga muri kuteera pfuma hapana makosi anobviswa pa 6 months then after 6 months abvisa imwe mombe tomupa dzimwe 3 months obvisa chi mbudzi 3.
dai mbudzi dzipo kana zvozvi ndai kunwa pandinoenda nhenwa pa zvino kana usina kudzipedza tati takupachi hanzi mbudzi dziriwe So mbudzi Hakuna. mbudzi after 9 months. after 9 months tomupa dzimwe 3 months dzekutsvaga mbudzi ibudzi ngani 3 right saka mande kuna sabhukwaniwo Gandhi. okay nenda kwaishe aripo sabhuku gandi ishe gandi aripo andi aenda kuti ishe gandi saka mowapa mombe 3 mande 6 months mobvisa mombe yechitatu, then after that 3 months mobvisa mbudzi 4. Okay, saka chisimuka henyu mwende mande mondopuwa mombe 2.